Amanhoko akanaka wana manduwe dzinainhaudzo zuwa ro30 mwedzi uno waGumiguru. Mutongi Erika Ndebele nyasi aburitsapo kare wamwe wanhu watatu wakange wasungiwa mwedzi waGunyana. Wakasungiwa wachiita zvokuratidzira pawaitsigirana nomukuru wavo Jobo Sikara. Tinoti pamberi nazvo. Mutungamiri wenyika nyasi anga ari kushambha wachivhura zviri pamutemo zvitima zvokare kare zvaisoseenzesiwa nguva yewachena. Izvi zvinotoburitsa pachena kuti hurumende iribe kana pfungwa yokuitawo tunhu tunyowani. Kureketa kuno shambha ndiyo yagoisiwa zvitima kuti zvigoita zvokuuyiwa zvichioniwa nevanhu. Paribe agoziva kuti mari yagoseenzapo imari kana kuti zvinhuzvo zvinochiya murochere kuvanhu varipo. Vanhu vese vadoko vari kundoti ko wadii kuitawo zvinhu zvitsva. Dambudziko rokufunda munyika ratoenderera mberi. Kureketa kuno zvikoro zvefundo yepamusoro zvaingidzira mari yefundo kuenda pamadhora anodarika zviuru 17 munyika. Zvikoro zvainzi zvakabvumirwa kuingidzira mariyo nohurumende. Paribe agoisawo munzero dzache kuti vabereki vanozokona chere kubhadhara mari yefundo iyi. Paribe kana mari inobva kuhurumende kuyamura vari kuda kufundawo. Kuno kambani inonzi Vaxi Global yagoti iri kuseenza novanoita zvokuongorora ropa wamunyika. Wati vari kuda kuseenza nawo kuti vagobatsira kunhadzira nzira dzokuti wanenge wapiwa mishonga yokudzivirira zvirwere zvakasiyana siyana wagozikana pasi rese, inonzi iyo digital tracking. Izvi zvinoita kuti vazhinji varerukiwe kunyange kutekaira kuenda kunze kwenyika nokuti vanenge vachindoburitsa padandemutande kuti wakabayiwa majekiseniyo. Kuno vamwe vanouyani hwokuita tunhu twamanje manje wagadzira podandemutande romabhuku nezvimwe zvinyohwa zvakasiyana siyana zvine chekuita nogukura hundi. Watiwo zvinhu zviyi zvakukwanisa kuboeka nevanhu vese mahara pachena. Wati vanenge vachida kuboya zvinhu izvi vanogoenda www.gukurahundi.com. Tinovashuvira tuzvinu. Wamunangagwa nyasi wagadzira kamutemo kochimbi kochimazana 260 noribodzi kogore rino. Kamutemo kanonzi iko pachirungu Statutory Instrument 261 of 2020 kareketa iko kuti vanhu vanenge vari vakadzi wovatungamiri wenyika vachafanira kugopuwa zvinhu zvakawanda. Watiwo vachafanira kugopuwa motika 3 pabodzi novasenzi vobasa, pabodzi nomatikiti ondege opamusoro-soro nezvimwe zvinhu zvakawanda. Izvi zvaoniwa nevazhinji sonzira yokunhadzirira wadzimai wavo mujandigere ipo vanenge vaburitsiwa pabasa. Tiringedzo pasi rese. Kwai madzomba akonzeresa nzara mudunhu rodzasi kuAfrica. Namibia ndiyo pari zvino yakarohwa nawo madzomba aya zvokuti vazhinji vari kutoringira kuti kunogona kusaya chokudya. Botswana, Zambia pabodzi nedzimwe nzvimbo dzeZimbabwe dzakatobvira kare dzakubiwa nawo madzomba aya. Kuno mazishiri makurukuru anodya nyama dzomusango dzinonga dzapfa dzega kana dzinonga dzaurayiwa kwaiamukira andopfa kuBotswana. Botswana yatoti iri kusaya kuziva kuti sei mashiriya agopfa. Tinoramba tichindoti waite zvisvinu kuchengetedza mhuka dzosango. Nozuro nanyasi dandemutande ramuka riri kuhwadziwa fani kunyanya romuAfrica nokuti kuno vamwe vanhu wokuItari wakaenda kuIjipita kofukuruna makuwa owachakabvu ano makorewo zviuru nezviuru
ariko wafukunura wakaenda kuotorana nobvudzi rewanhuwa wachiriisa munzvimbo dzokuti rigoniwe nevanhu kuitari. Matari anaidi anotadzisa mvura kunaya nozvaari kuita zvinhu. Topedzisira muTanzania. MuTanzania kwai chama chamapinduzi yaita zvokuhwina kuita kadambure chaiko. Mahwiniro yaita kwai yagohwina nozvikamu 20 kubva muzana zvosarudzo. Idi wazhinji wari kundoti heno zvakaitika, asi tichamirira kuzoona kuti wachagodini nazvo. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.